Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nemamwe masecrets and confessions muepisode yedu yemuzuva ranhasi. Mongondiregererawo nenhau yekuti magetsi kuno ari kunetsa, saka ndanga ndichirekodha ndichimbopoza nekuti magetsi anga achiuya achienda. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi Elo Mukomanashi, please hide my name. Ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa. Ndinewo secret yangu yandiri kuviga kubva kuhama neshamwari. Zvakaitika Mukomanashi ndezvekuti inini ndakaroora mukadzi ainge akagumira form 2, saka ndakabva ndatanga kumuendesa kuchikoro. Akazosvika form 4 akanyora, asi akafoira about 2 times, but handina kuita give up on my wife. Ndakamuendesa kuchikoro kusvikira azopasa 5 subjects dzake. From there on ndakazoti aende kunursing college, asi Mukomanashi mukadzi wangu kubva zvaakatanga kuenda kuma attachments ake, mararamiro edu emumba akabva atochinja. Mukadzi wangu akatanga kundiona sekunge ndainge ndatova chidhori. The most painful part ndeyekuti inini ndiri kushanda ndiri kuno kuJoni, iye ari kuZimbabwe. Zvatainge takaronga kuti aifanira kuzouya kuno kuzoshanda as a caregiver, akabva azviramba at the last minute. Ndakasvika pakusacrifice kutengesa welding machine yangu nemagas bottles angu andinoshandisa pabasa, ndikamutumira kuti akwanise kutora passport, sezvo ndiyo reason yainge andipa yekuti andidzoke kuJoni kana ndisina passport. But I later discovered kuti akashandisa mari yandainge ndatumira yekuti akwanise kutora passport, akatsvaga room yake yekurenta kuBulawayo. Kuzozviziva kwandakaita, ndakaita zvekuona pastatus pamainini munin'ina wemukadzi wangu ainge akanyora kuti Mwari vanosimudza kubva muguruva. On the picture mukadzi wangu ainge akatopfeka uniform nyowani yeunesi. Saka mukuzofeya mainini vakabva vati thank you bankuru, sisi is now working at a private clinic. Then kuna mainini ndakangovharavhara sekunge munhu ainge ari okay, but ndainge ndatobaikana. Ndakazozama kutaura nemukadzi wangu, but takabva tatanga kusatonzwisisana. Ndakazomuti okay, it's fine, wawana basa ako ikoko kuBulawayo, kovana kumusha vanani. Iye akabva angoti dzoka uvachengete. Ndokubva atanga kublutika messages andaisenda for about 3 days. Mukomanashi, I felt pain isingaiti seeing mukadzi wangu ari online sometimes kusvika kuma 3 am apa tainge tisingataudzane. After some days ndakazobvunza kuti saka mai junior marriage yedu ndokuparara kwayo here, asi akangoblutika. Then akazosenda kaface kaya kekuWhatsApp kanenge kachiseka kachiburitsa misodzi. Ndakamubvunza kuti ko izvi zvinorevei? Iye akabva angoti kiki totobvunza imimi mune marriages ari kuda kuparara kuti muchaita sei. Ndokubva abva hake paapp. Then later on app yake yakazonyora kuti this WhatsApp number has been changed. Makuseni ndakazomuka ndikaona kuti ndainge ndatoblokwa. Ndakachema pandakatanga kufunga kuti ndakatambura zvisingaiti ndichiendesa mukadzi wangu uyu kuchikoro. Ndakabva ndarangarira kuti paakatanga kuenda kunursing school paidiwa mari yainge yakati 1 day. Panguva yacho inini ndaiva nekamwe kapiece job kangu kandainge ndawana. Ndainge ndichipisirira simbi pamusoro peimwe shed. Ndakaita about 3 days ndichishanda ndiri pamusoro peshed iyi without taking a break. Apa ndairwisana kuti ndikasike kupedza basa racho kuti ndikwanise kutumira mukadzi wangu mari akwanise kunoregister. Asi Mukomanashi kunze kwaipisa zvekuti ndaiva nechimwe chidhende chandaita ndichinyika mubhaketi remvura, then ndobva ndamoneredza chidhende ichocho mumusoro mangu kuti ndinzwe kakutonhorerwa. But effort yese iyi ndaizvitambisira nguva yangu. Pamusha chaipo ndakangovaka ka 2 room kekujoinidzira ndichiti mukadzi wangu ave someone mukati mekurarama kwake, but akatoita photogrid yepamusha pedu nepamba paava kugara izvezvi. Photogrid iri ainge akanyora kuti kunobviwa kure. Chandiri kudawo rubatsiro ndechekuti mukadzi wangu ava kuti iye ari kuda kuti tirambane, but after everything that I sacrificed I can't give up on her. Saka ndangomuti ngatingopretenda sekunge tichiri married kuitirawo chimiro changuwo kuhama neshamwari. So iye akangoti it's okay pari bo. Asi akabva ati ziva kuti pamusha pako handichasviki, kana uchida kundiona unouya kuno kuBulawayo kwandiri. Saka Mukomanashi, ininiwo handichazivi chokuita. Ndinokumbira kubvunza kune vanhu vakambosangana nedivorce kuti how do you move on? I am really in pain.
ndiyo yanga iri nyaya yahaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please post for me. Ndinodawo kureurura kuti ndine chikomba kubasa kwandinoshanda, name and country hidden. Ndinoshandawo pakampani inogadzira mabiscuits. Paindustry apa ndinoshanda pamwe chete navamwene vangu. Inini ndinoita zvekubikira maboss nekuklina mumaoffices avo. Nditori munhu ane hunhu hwakanaka zvekuti vamwene vangu vanotodada neni, but ndakazonyengererwa nemari nevamwe manager kuti tive masex partners. Hatitaudzani pamafoni kana kusangana after work, but zvatinoita ndezvekuti kana umwe achida bonde tine mashoko atakawirirana kuti tinotaura akaita sekuti kana vakati nhasi kuchapisa ndinobva ndatoziva kuti pandichazoenda kunoklina kuoffice kwavo tinobva tatoita bonde, asi kana kusina bonde vanongoti nhasi kwatonhora. Inini ndinobva ndatoziva kuti nhasi hakuna iriko. Mukoma kuti nditi handichadi chikomba ichi ndiri kuzvitadza because rudo rwekuba runonaka. Also I am beginning to fall in love namanager ava. Handisi kuda hangu advice, but please just post for me. Ndiyo yanga iri nyaya yahaidhi. Hanzi ndiri kudanana namanager pabasa pandinoshanda. Apa ndinoshanda navamwene vangu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please post for me. Inini I am a man ane 35 years. I am single, but I was married before. Mukadzi wandakaroora aiva ari mundevele from Bulawayo, uye ndichimuroora aiva nevana vake vatatu. Vana ava vaiva pamapirits eHIV zvese namai vacho vanonwawo mapirits eHIV. Saka pavana ava vatatu, the other one ari disabled, anoraramira pa-wheelchair. When we got married, akauya nevana vake tikavapa amai nababa vangu. Isusu tikabva taenda kuSouth Africa kunoshanda. Then takazoita vana vedu vatatu tiri tose. Takagara for about 6 years inini nemukadzi uyu. Then mukadzi wangu ndokutanga kutopengereka tiri mujoni kudaro. Ainge ava kusarara pamba, ava kudhakwa nekuita maboyfriends kusvika azotondisiya hake. Kundisiya kwaakaita akabva angoenda asina kana mwana, akasiya vana vese including nevake. Kutaura kunoku tane 2 years iye aenda, hameno kuti ari kupi. Kana iri nhau yevana haambobvunze kuti vana vake vari sei. Amai vangu ndivo vagere nevana vake, apa vese varwere. Ndotoshaya kuti ndoita sei nevana ava. Ndakamboti kuna amai vangu, handei nevana ava kumusha kwake. Amai vangu vakabva vati dai vana ava vaidiwa kumusha kwa amai vavo, dai vasina kuuyiwa navo kuzosiwa mumaoko angu. Uye vakabva vati mumaoko mangu umu kana vakabva vanokwanisa kunofa kumberi ikoko vasina anovabikira kana kuvamonita kuti vanwa here medication yavo. Mai vangu vakangoti ndinochengeta hangu kusvika Mwari paachazoita kuda kwake, but my worry is vana ava vakazoita dambudziko vari mumaoko angu nevabereki vangu hazvizonetsi here, cause kana rava dambudziko people will blame you pamusoro petsitsi dzaunenge wakaita, hapana anozombozviona. So please vane maopinions avo help me nekuti ndirimo mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yahaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please post for me. Inini ndauyawo kuzotaurawo nyaya yangu. Ndakanzwa umwewo achibudawo pachena akataura condition yake yekuti iye ane nhengo mbiri. Inini yangu nyaya nde iyi. Ini mukoma handina nhengo mbiri hangu, ndiri munhukadzi mubhurugwa, but kunze ndiri murume. Nditori nendebvu dzakazara chirebvu chose, tsapfu ndedzechirume, tumazamu turipo tudiki. I am hairy as well. Voice rangu nderechirume. Ndaitombonyara nezvandiri, but now handichanyari. Chinongoitika ndechekuti ndinongofila uncomfortable pane vamwe, kushaya kuti ndoenda kupi exactly, kuvarume kana kuti kuvanhukadzi. Kana kuri kuchikoro ndakatosvika pakupiwa zita nevamwe vana rekuti chibhebi, chikono. Chero kumasports ndaiiswa kuvanhurume. Leba yandaipiwa chero pakushanda ndaipiwa leba yechirume, yet I was a girl, but vanhu havandibate semunhukadzi. Handinawo anondida, chero anomboyedzeserawo hake kundinyenga hakuna. Chero anongoti ngatirare tose kuita bonde hako hapana, ndingoriwo munhuwo. So ndoitawo sei nesituation yangu iyi. Chinoitika nawo pandiri ndechekuti kana ndikanyanya kunzwa kuda bonde ndinotoita
zvekuenda kubhawa ndopretenda sekunge munhu anotengesa muviri wake, nekuti fair hakuna murume anondipfimba. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Hello Nashi, please post for me as Haidhi. Inini ndiri mukadzi ane makore 34. I am a single mom of one. Inini ndinoda kutaurawo nyaya yangu ndinzwewo kuti vamwe vanoti kudii. I was married before. Ndakaroorwa ndiri mwana mudiki. I was 16 ndichiroorwa nemurume aiva ne29 years. Zvakaitika munhu uyu aidanana neshamwari yangu, so inini ndaiva ndiri post girl wake. Then one day ndainge ndatoenda kunomuudza zvandainge ndatumwa neshamwari yangu, ndokubva ndaonekwa ndimire naye. Takabva tatonzi takuonai muri mose, saka chitotakuranai muende. Ndakamboedza kuda kutsanangura kuti hapana, asi hakuna akada kundinzwa. Baba vangu vaitoti havachada kana kundiona pamba pavo, but kuona kwangu vabereki vangu vakangoita udyire, because mukomana uyu aibva kumba kwainge kwakasimukira zvisingaiti. Saka ndakazongoteerana nemukomana uyu ndokubva ndaenda ndokunogara naye. Ndakazobvisirwa hangu pfuma zviya zvekungoti vanhu vaiitira kuti kana ndikazorwarira kana kufira mumusha mavo zvisazovashupa mangwana. Ndakazonogara kuHarare nemurume wangu, but murume uyu he was very abusive. Murume wangu uyu airova zvisingaiti. Mumarriage iyi I don't have any say. Ndairohwa zvekusvika pakufenda, ndodirwa mvura. Kana ndamuka murume wangu aienderera mberi achindirova. Ndakamboedza kuudza vabereki vangu, but baba vangu vaingoti munhu ngaagare kumba kwake, because vaiitirwa zvose zvavaida nemukuwasha wavo. Mukoma, I was so abused. Handina kana abuse yandisina kusangana nayo in that marriage. Ndairohwa zvekunungiswa mvura yemuchemba chaiyo. Then one day ndakati ndichiaina hembe dzake, ndokubva ndaita mistake ndikapisa boxa rake. Ndakarohwa, ndakashama, ndakarariswa mufloor ndichidirwa mvura. Apa ndainge ndakaiswa jecha padumbu. Veduwe musi iwowo ndakangozviudza kuti ndipo paperera upenyu hwangu. Ndakati ndarohwa kudaro ndakakuvara zvekutadza kana kufamba for about 3 kana kuti 4 weeks. Ndainge ndakangokirwa mumba ndichitovewa naye nekurapiwa kusvikira ndazopora. Kana dziri nhumbu dzakabva nekurohwa handitogoni kudziverenga hangu, nekuti aiti kana otanga kundirova aiti bambo vane madyo ndivo vakatengesa upenyu hwako kunditadzisa kuroora mukadzi wangu wandaida, vachindiramwira munhu wandisingadi. Uchairipa yabambo vako, urimbwa isina muswe. Aibva ati munhu aifanira kunge ari mudzimai wangu, izvezvi ari kurarwa neumwe murume only because you are here, nekuda kwabambo vako vanodisisa zvinhu. Ndaitukwa, handina shoko randisina kuudzwa, but vabereki vangu nekuda kudya vakasarudza kuti ndife. Chikafu ndaidya kana iye aguta akasiya, ndokuti inini ndikwanise kudya, which was very hard. Ndakazotongotizawo ndawana mukana ndikanotsvaka basa ndikashanda hangu. Nanhasi handisati ndaroorwa and handina tarisiro yekuti ndingaroorwe zvekare. As for now ndava ne10 years ndingori single. As for my parents, handidi kana kuvaona kana kunzwa nezvavo hangu, because they betrayed me. Iko zvino ndava kungozviraramira life yangu ndiri ndega hangu. Kana kuri kuzonzi ndafawo, ndinongozviudza kuti ndichangovigwawo nemabhanditi. Ndiyo nyaya yangu mukoma. Ndichange ndirimo mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yavahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Hello Nashi, please post for me. Ndauyawo neghost account cause confession yangu yakaoma mukoma Nashi. Inini ndinoshanda pahospital. I am a nurse. Ndiri mukadzi ane makore 38. Ndinoda kureurura utsinye wandinoita kuvanhu vanouya kuchipatara. Inini ndiri munhu wekuti kana ukauya kuchipatara, if I attend you, ndinenge ndichida kuti uzondipawo something chekuti unditende. Ukasadaro ndinokuitira utsinye usingaiti, but you will never find out kuti ndakutsvinyira. Zvandinoita kana munhu akandibowa, ndinogona kungokubaya injection randinenge ndashandisa kana kubaya umwe munhu either anenge ari HIV positive. So far ndava nevanhu about 10
vandaitira zvinhu izvi. Iko zvino vanhu ava vava kutorwara, vanotombouya vachikolekta mapiritsi eHIV. Vamwe vacho vanhukadzi, vamwewo vanhurume. Ndinokwanisa kungokubaya dhepo zvangu usingazivi, kana kungokupa wrong injection yandinoziva kuti inokwanisa kuzongokupa maproblems kumberi uko. Then last month ndakazvarisa umwewo mukadzi, so mukadzi uyu ndaingotamba naye ndikati aiwa nditiroka mari yedrink, saka iye akabva aramba akandituka. Ndakabva ndabaya mwana wake dhepo ndakanyarara hangu. Apa the baby was only 3 days. Mweya uyu handitozivi kuti ndinomuwanepi, but kana zvandibata ndinobva ndaita sendagarwa chaiko. Please help me, ndoitawo sei kuti mweya wandinawo upere mandiri, because I know kuti ndiri kutoroya kabisira. Chimwe chinhu chandakaita zvekare, pane imwe couple yakauya ichiti iyo iri kutambura mwana, then mukadzi wacho ndakabva ndangomubaya dhepo ndikamunyepera kuti ndeimwe medication yandainge ndamupa inokwanisa kuzosuka chibereko chake. Ndichange ndirimo mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Hanzi I am a nurse asi ndinoitirawo vamwe utsinye. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elon Nashi, ndiisirewo nyaya yangu kugroup. Ndiri murume ane 32 years dzekuberekwa. Ndine mukadzi nevana 3. Ndinobva kuGuruve. Ndauyawo neconfession yangu. Nyaya yangu yakamira seizvi. Inini handishandi. Mukurarama kwangu ndinorarama nechiporofita. Chiporofita changu ichi ndakaita zvekuenda kune imwe ng'anga. Ng'anga iyi ihombe chaizvo kuZambia. Ndiyo yakandipa misoro YeMakora inova yandinoshandisa pakuporofita. Kana ndikasvika panzvimbo ndinoita shura pakuporofita. Ndinooneswa zvese, hapana kana chinosara. Zvese ndinenge ndichitaura sezvazviri zveshuwa, but miteuro yandinozopa vanhu inenge iri yenhema isina kana chainoshanda. Ndinenge ndangoitirawo kuti semunhu apa vanhu tsananguro vakagutsikana, ndinenge ndava kufanirawo kuvakiridza muteuro, asi muteuro uyu unenge uri wenhema. Kazhinji pamba pega pega pandinoenda, kana ndikasvika ipapo tsananguro ndinotsanangudza hangu zvekuti vanhu vanoita zvekugutsikana. Ndinosvika pakubva ipapo ndichita kutinha mombe kana mbudzi, dziri mbudzi dzekutendwa, but mumwoyo mangu ndinenge ndichiziva kuti dambudziko ravo ndangoritaura but handina kurirapa. Pamba pangu pane zvipfuwo zvakawandisa, but handina kana zuva randakamboburitsa mari ndichitenga mombe kana mbudzi, but danga rangu rine 18 mombe dzinotsika, 27 mbudzi, kana dziri huku handichaverengi. Now ndava kutotenga stand mutown, ndiri kuvakisa 10 roomed house nemari yechiporofita, chandinoziva kuti ndechenhema. Sevanhu vanenge vachida kugadzirirwa misha, so ndinongoti 500 US ndakatarisa kuside. Sometimes chero musha uri right ndinogona kungoti unoda kugadzirwa, nekuti kugadzira musha kunodhura. Ndinenge ndichitoziva kuti ndawana mari svinu. Mukadzi wangu anondibatsirawo nekuside, but haazivi kuti handina chiporofita. Iye anotofungidzira kuti zveshuwa ndiri munhu waMwari, but ndinenge ndichitongoitawo zvekufembera nemisoro YeMakora. Then kune vanouyawo kuzobatsirwa pamba pangu, ndinenge ndichingovabatirawo muteuro, but zvinhu zvandinozovaudza kuti vatenge zvinhu izvi zvinotengeswa nemukadzi wangu, so vanobva vazvitenga. Isu tinenge tichingopinza mari mumba medu tinyerere hedu. Iyi ndiyowo confession yanguwo mukoma Nashi. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo. Zvanhasi ndokumbira zvekare ruregerero, nekuti episode iyi ndairekodha magetsi achiuya achienda achiuya achienda. Mufunge kubva nezuro ndichingorekodha episode iyoyi, saka ndazongoti regai ndiiposte sezvairi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.